Indonzi Honorable Chiwa, MP weChiredzi West. Tiri pano nhasi pachiitiko chevana vasikana vaya vakabuda muvidhiyo yanga yakazara musocial media. Vana vakasiyiwa navabereki vega. Vana vanga vachitambura kuti voenda sei mberi nechikoro nenyaya yekuti vanga vasina birth certificate nezvitupa. Saka taona chitiko ichocho mumedia, inova ndiyo role yemedia yekuinforma zvinenge zvichiitika munharaunda. Takava nokuti secommunity ngatibetserei vana. Mararamiro avanoita haasiriwo. Toda kutendawo baba vedu vamunangagwa kuti zvimwe zvichitadza kuzadzikiswa navabereki, asi hurumende yanga yakavaisa pabhimu vana. Hurumende yaisa pasocial welfare kuti vakwanisa kukorawo chikafu iye ndei kana chiripo. So zvamaona pano ndezvekuti vanhu ndo response yavakaratidza patakavazivisawo kuti zvinhu zvamuri kuona izvi zviri kuitika muno munzvimbo medu. Maona maleaders emafamasi, maona traditional leadership, maona leadership yemusangano, maona maheadmaster ezvikoro, maticha ari pano, machechi ari pano. Iresponse yekuti kana vana vaine dambudziko rakaita seruro, pamagariro edu isu akanaka, izvo hatingazvikurudziri. Saka ndoda kuti titorewo mukana wokutenda Uncle Saint veSaint TV nekuru yavo kuti zvamakaita zviya ndo zvatichitarisira kumamedia mazhinji, kuti hurumende yaisa department reMinistry of Information rinoitira kuti iwane information ndiyo inovaka nyika. Saka sezvamakaita mabudisa zviya, tose takava concerned, asi tikaziva kuti mukuru wedu wakatituma basa rekuti indai kumatunhu munosimudzira upenyu hwavanhu. Saka toda kuvatendazve kuti havana kungogumira pamashoko, vakanotsvaka kuti tobetsera seiwo vanavo. Vauya nezvataona, building material yataona, vauya nemariwo cash chaiyo yekuti zvimwe zvatichabvunza vana kuti zvii zvingadiwa immediately zvoda kutengwa. Nevamwewo vauya mafamasi aya, vauya vachipledger building material. Pano isi tichifunga kuti vana vedu vangangowana chiimba chimwe kuti vanofanira kugara, asi material yatava nayo tatoona kuti inogona kuvaka 1 3-roomed house, igovaka futi imwe 2-roomed house separate. Watova musha mukuru zvichibva parole yapulayiwa nemedia yedu. Saka dei munyika mose tikava nemamedia houses ari positive. Tinoona kuti ngindira riya ratogara tichitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo, inovakwa. Vanhu vauya pano vose vanhu vemunharaunda, asi media isina kutaura. Vava vakangozvigarira havo vachingofunga kuti always well, but media yaplaya role yayo. Tarisai vanhu vauya vakaisa maoko avo, chero muruzevha umwe wauya chaiyo nekapu yeupfu, kuratidza kuti ndo chivanhu chedu, ndo culture yedu. Isu hatigoni kutarisa umwe wedu achitambudzika. Todawo kutenda ivo vana vacho chaivo, vana vasikana. Situation yavanga yari sekutaurirwa kwatakati tikavona panapa, it's a very difficult situation, but vana vakakwanisa kuzvibata until tasvika. Dei Mwari angotibetsera ramangwana ravana ivava, zvavawanirwa mascholarship, vaende mberi nechikoro, tigozoti vana ava neexperience neexposure yekutambura kwavakaita, tinoona vachitungamira mune zvizhinji nyika yedu, pane zvakawanda zvichienda mberi. Dei Mwari avatungamirira vana ivava. Vana ava they are so humble. And inini hangu ndakatarisa MP, ndakatarisa kuti vana ava chiro dei taida kutora baba vacho vaise kujere, havadi vana ndo vasingatodi kuti baba vavo ivavo nekuvasiya ikoko havadi kuti vaende kujere. Asi hazvishamisi kuzoona vana ivava vochengeta baba vavo, inova ndiyo role yedu. Baba vangakundikana kuchengeta vana vavo, asi vana vanogona kutochengeta baba ivavo vasina kuvachengeta. Saka toda kutenda pane zvose. Taita guest of honor wedu, Minister of State, vazobatikana nebasa vakatitumirawo DDC. Saka hurumende yedu iyi ndo highest authority yatinayo muno muprovince. Tinotenda nekusapota izvi zvaitika, tichitenda kuti izvozvi zvichavhura meso vazhinji. Isu taona kuti zvakashata, asi kuna vamwe vanotoona sokuti zvakanaka.
Nekuti vamwe vane vachitofarira kuti vana vanaita mvura zaizvo vanovabetsera mabasa, vanovasiya padzimba dzavo, vanodii. Saka toona sekuti izvezvi tichataka kutambira futi mamwe macases akawanda anenge achitaurwa munharaunda imomo, tichionesiwa kuti apa madii matarisa sezipaya makambodii makambobetsera. Saka ndinongokurudzira all stakeholders kuti musaneta kana tasangana nedzimwe nyaya dzakaita sedzidzi. Mwari vatichengete, Mwari vatungamire pane zvese. Tatenda. Zita rangu ndinonzi Gift Machukele, ndiri Principal Administrative Officer for Cherezi District. Vanhu vanowanza kuti DA kana kuti DDC, District Development Coordinator, ndo matitles avako mazuva ano under the second dispensation. Well, toda kutenda veSaint TV vakauya kunzvimbo yeChiredzi kuUswaushava, vakabudisa scenario yevana vanga vakasiyiwa navabereki vachizvigara vari voga. It's an unfortunate situation yokuti isusu as we preside over my development projects and programs osanetwa nehurumende neman-state actors. Our goal is to ensure kuti we leave no one and no place behind, but zvimwe zvachona zvinozoti ita tisakwanisa kuziva, but zvisinei government in its wisdom has established my structures anofanira kuti atibatsire paprogramming and coordination yose, kuti tine ma-constituents, tine ward, tine ma-villages yanenge ane ma-leaders iwayo. Saka expectation ndeyekuti each village ina village head kana kuti chairman anenge achitungamirira munzvimbo iyoyo, zvichibva nekuti nzvimbo iyoyo is it communal kana kuti ma-resettlement area. In this case we are in a resettlement area, but toona ma-farm chairman variwo ma-leaders. Saka tarisiro yedu ndeyekuti zvose zvinochiitika munharaunda zvinenge zvichida kuti zvicommunicatewe, kana paine any other challenges zvofanira kusvika kuoffice, so that we coordinate, we meet every person at his or her point of need, tichibatsirana, given that the government has laid down clear policies atichifanira tichidi titevere. Asi ndoda kungotenda nerole yemedia kuti at the end of the day, after that has went viral on social media, pakwanisa kuva nemaresponses akawanda. Andoda kutenda being spearheaded by the constituents, MP vana Honorable Chiwa ndo vangachitora the lead to coordinate and to ensure kuti rubatsiro rwasvika kuvana ivava. And sezvinewo sezvataona panapa, vana vawana rubatsiro rwakakurisa, and tinotarisira kuti rubatsiro rwakadero kana rukaramba rwakadero kuvanhu vose vanenge vaita machallenges, zvichaita kuti nzvimbo yedu kana kuti nyika yedu ive ine vanhu vakasumukira. Zvose izvozvo impressed kuti zvinozotisiya futi tiri pashoko rekuti the trust of the government is to leave no place and no one behind. Saka less privileged kana kuti vana anenge asangana nemachallenges akasiyana siyana vanofanira kuti vabatsirwe kuita kuti vasimuke kana kuti vabve pamalevels aanenge vari vachibudirira. Ndo tarisiro yedu ende tiri kuoffice ndo coordination yatiri tichiita iri development oriented. Saka toda kungotenda nemukana uyoyo kuti a 3-roomed house which has been pledged is going before end of this week inenge yapera. The ball is going to be drilled on Tuesday inenge yapera, and vana vawana scholarship yekuenda kuchikoro kusvika to tertiary level, and vamwe vanga asingachandi kuchikoro adzokera kuchikoro. The social welfare is now taking care of takananga ne season assistance nenzara iriko. Saka toda kungotenda government with all these programs dzinoita kuti upenyu hwevanhu hureruke. Ndinoda kutenda.